Mburi yeZimbabwe aiwa tazoona kuti emazodanzo Mnangagwa ochizoiswa pakona manje aiwa neUS ochizoiswa pakashata. Mburi yeZimbabwe inotaura kuti mazuva akapfuura vachingobva kukandwa masanction vanotaura statement rekuti pavairesponda pamasanction vachiti aiwa US ngaiti provide evidence inoratidza kuti aiwa vana Mnangagwa vari kuluta uye vari kuviolata mahuman rights. Saka tochiona response yavazopiwa muzuva ranhasi ndo yakaipa manje. Saka takaendera mberi nenyaya iyi aiwa ndokurudzira kuti vosubscriber wolaika wotina on the bell icon tambochiwana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Nokuti pana paX endo pane paposta pachinzi if US is lying about Mnangagwa, then it's up to the Mnangagwas to prove that. Declare your assets, Dambudzo and Auxilia Tipezenaro. How many mines do you own? How many banks do you own? You owe that to Zimbabweans. Ndo mashoko anenge achitaurwa panapa paX endo achinzi aiwa ngavarevhule ngavabuditse pachena aiwa mabanks avari kuona mamines avari kuona zvese kuti zvioneke kuti aiwa US iri kunyepa here kana kuti iri kutaura chokwadi. Saka mburi yeZimbabwe ndo mashoko avanoya vachikudziwa pama-accusations avari kunzi aiwa they are corrupt uye vari kuabusa kana kuviolata mahuman rights emacitizens emuZimbabwe. Saka mburi yeZimbabwe chimbotiudzai pamberi penyaya iyi pamusoro pemashoko aya avari kuudza kuti aiwa ngavamboburitsa aiwa property kana kuti macompanies avari kurana zvinhu zvavari kuona nokuti they owe to Zimbabwe. Saka mburi yeZimbabwe tiudze mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu sangana wasubscriber kulaika unotina on the bell icon tambochiwana maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live.